Fe. Jamais sei o banana, vou ir a sei o banana. Oh, a passar banana man. Danachi mutsaura ka posita mbotsoka ona chi. Pepsanga menenga etika ona chi hand screening nga penda ona sana aramba ona. Angasi ngade ukuthi angasi ngade yakapenda wayisiya saka. Tadzoka bebe fe. Ichile yakapendele. Zvaita manje yes. Zvaita manje. Zvaita. Bozi naona majamuka mufarire marambe yakapenda kamatayo wajama dzoka iri straight. Atine yakapenda ipinze iri straight. Sana gadzira chi ma settings yangu camera yachi ya straight bebe wayisiya. Mukira seko wagwan. Para noko mana. Debo wangu sazida mukira seko sazida mukichuna seko. Wawden wagwan. Mutsa Mayweather. Atichibona kana ma ghost account akaloga ini katungu maona ofti ma ghost account kana loga wezi ngozi apa kana eso apana kuwanda kapa inotaura munhu wese ari pana apa tinoona wezi zvazo ndanditi ghost account. I don't want to participate on Facebook. Ndidini ndoda kuona zvinhu zvangu ndakanyarara ndidi zvokuonekwa pana apa teshitokuona tsano uchingoti fe tinoona zita rako robva ratopinda apa tiwapinda wezi saka hapana Jamira seko. Ndeko blazongo wa UK. Muira seko UK. Ndaiswa UK yakumana. 3 years ago ndakambopinda mu England baya mchando phe. Rozi mchando ona mchando zveshuwa because munotondora zveshuwa sanyepero. Aristerere ngopiwa kaunzi watu. Mchando tsanga. Sana kapinda baya manje UK manje. Ndakafara unozo ndakafara chiona namakore sandaona so unongera kuti ndiwe Germany ndemukira sei. Waize bozi kudhara chika vanhu vaingoenda ku-UK kadhara nozere vanhu vaingoshamura Germany uri babate waingosvika padheni pemunhu tsano ngosvika unowo mumuziyofura dhobe umakadiko mama ndiripo mwanangu zviri kufamba ndiripo zvangu kuJohn ari pere John mwanangu Jesu wakanaka hiya Jesu wakanaka hiya waunodero baba yakanozakana mumuzi wachishaura dzechechika unongonongo daira wega hiya ona waingoona wakufuna manje wakuinterrupt. Anyways mumuzi yazotaura mabebe mwanangu John wakapinda kuchando mwanangu kuchando kubiko mumuzi komu kutaura siko mumuzi hana kutaura hana mboduza akangoenda mwanangu taichikira kakuti zveshaushau mwanangu zvakasonzwikwa mwanangu hakuna kwaanoenda munhu zvinoramba mwana ungone munhu ashamura gaJermany patapinda UK manje akazofara chaona mafesi angu ana times andaona face wangu unapedzera kuona usina ndebvu uri wati uni ndebvu wangu iwe watobet game Germany watobet game magenga ndaona kudhara asina kana ndebvu Germany atobet game wakura mabheba yanga tuma mosquito bites unozati mosquito bites tumurwere ungori madairy board Germany ndifara chiona vanhu pa UK mbesa kuti mana makora mana akafara but manje unozoitika manje kudaiso maJermany pa UK manje vanokwata immigration manje ndinotaurire manje pafe ndakuzvitaura vanhu vepa UK vanotya immigration rough usanombotaura zvokuti immigration pa UK vanokwata rough kind vanotothreatena nakanye immigration zvavo munhu atori nemari yako kamufesi wangu wonosvika munhu ane mari yako aJermany ndevomwira seo Germany unotoda amaizi kuti ndevomwira seo mari yangu yakuita seo fada ora seo munhu nditasoona amayezika wakatara uchandigira mari yangu dhara fatsango uriona uita sei amai hapana mari wangu ndakatobloka hamanje ndakadaro Germany ndakufundira immigration ndoona munhu akuti amaizi ndikutsvagire something wise ndikutsvagire something fada ndikutambidza vanokwata immigration pa UK even na mababy vakadzi vakuthreat na varume wavo neimmigration pa England unoona mukadzi anenge ari mukitchen achitobika waona barorenzi mwana ndaswera zuva rese barorenzi ndichitsvaira mumba ndichisuka chingosumuka barorenzi muine munhu unogeza mwana akumana neakumana una barorenzi auri amazi aitaona ibasa renyu vakadzi norogeza wana sungu wega unose urogeza wana wega weza barorenzi barorenzi akana adaro iripo manje ndakufunda immigration unoona barorenzi vakusunguka kuti aiwa sadaro mukadzi wangu ndiwe ruva rangu ndiwe
Ndiwe shori yangu, ndiwe mwe wangu, ndiwe wega uripo. Arika kusimbisa chimuka kukwataka. Wona baroneza yofana Rollins. Tsengona singonu geza uku. Rollins kuti ngalo chamuka bebe. Amadina sudala mutaka PlayStation. Yo Rollins, singonu geza mani. Ayo ndina sudala mutaka PlayStation. Rollins, ndakuzokudetsera immigration. Wona Rollins kapo sunga kakuenda. Kanto kwata. Kai Madonna ndo kwata immigration. Kana imbwa chaje dzeba England. Dzinokwata immigration. Rough kind. Yeah. Unongo kitchen uchibika baba waona. Bogi vapina mkitchen manje. Bogi vapina mkitchen. What you bogi buda panzi. What you bogi buda panzi. What you bogi. Ndakuzodedzera immigration. Ivanzi England zvinokwana kuti immigration dzaro. Apakaipa 2018 asanyepero tsano. I think 2018 inge yaneta pafeja chapter 2018 yakaneta raf mwandangu ini because madrama mashoma anogera anatso fire madrama mashoma anatso fire tsano mashoma anatso fire baba mwetu kuti madrama ona unozipana za Tetelicious na zuva Hongo message chipinda notification chichi ndiko system ino jamuka ndiri kuklika no play ndiko system ino dzizuwa iri kujamukira chimwe face chimwe anodzi Tetelicious ndikati iwe muno rutamba leno mziva mushere boss Tetelicious imani masuru kabamboro mofutika saka papinda ma heavyweight tsano ndakati amaza ronyepa iwe pakatoipapa tsano akamupisa akamuwanzira ndikunyepera akamuwanzira pandaiza kuti apa nokuya Tetelicious chazuwa mangwanako zuwa boss Tetelicious akaipa kamfesa wangu boss amazuwa akapinda Tetelicious ka unoza Tetelicious asikamuziye izi gay ingochana amezita kuti ingochana novumidza kushandiswa ere kana kuti kuwanza but ingochana is gay unoza kuwe gay manje mu Zimbabwe in community mdara unoona fires it's not an easy thing but unowanzira rafu saka kashamizika ndiona mfesa wangu achiva fire back Tetelicious fire back tarakata tete vakaipa svika maZimbabwe radzikama mazimba akadzikama iswa na Tetelicious ndakachibvika ndakaipa nice wachakadifenda title saka zuwa manje bakapo zuwa chimwe cheheavyweight kazuwa zuwa anogona wana page yazuwa zuwa anogona kunyora pa status yake kuti hana kana ndio mufutanichi masuru wa muromo waiza saka papina ma heavyweights ka 2018 yazo shata manje ya vanhu vakuzowana pamukuru papi kwewe ndabirira responde ya Tetelicious pepe waona chi ndiri kubvunza magengi angu genga chinocheka page Tetelicious chi ngoona kuti haana responde yawo yana ndinoona munhu magengi angu hapana iripo bosi pa page Tetelicious panonetsa kuenda ina angu ndokwata ndakambopinda pa page ya Tetelicious zvangu ndairese ndina kuona chichikuitika tsano hapasi kupinda nedzunguka unozi kuchizunzirwa sebasa kwatira ya Tetelicious unoklika video chinotaura ndiye unoona kuti hey tsano audzoke ipapo audzoke page ya Tetelicious ari kuzunzira punduru tsano akusikwa kukusana ndamudzokera iko kusana timira magenga wana ndakadhibwa izi uri chama chinocheka Tetelicious aresponde akupiko Tetelicious ndazotora video yake response yake neta tsano chikura basofa imwe softazi Tetelicious game yokuti kuni yokuti Tetelicious temba newe maniwe 2018 fresh new year Tetelicious wakuti rasisa like this hey tuna moto Tetelicious hey yuzu ndaneta tsara afizu kono ndikuona kutambisa mari airtime 2018 fresh wezi uyo zuwa wacho akuzodzoka une responde yake ndanango andinambotaura izvozvo zvakarikambotaura what softers ndakana kumana hapana dhira ndarozviona ndikati zvafa izvi ndikana kusiyana nazvo jamani ndavana kusiyana nazvo izi but manji watazana 2017 yange yakaipa mfeso wangu ndoka ndakafira ndakafunga ulinda ndiunyepera big shout out na ulinda mfeso wangu bosi ulinda ndokona kutanga gore tsano kuya nemoto zanyepero jamani ulinda akavhunduzira timu nyika yese isikirengeri lockdown
2017. Yeah. I got my pizza Olinda. 2017. Yeah. Boom. Did you pin at 2017? Yeah. There was a pin at 2017. But I beat it very bad. Ibuda pana ngani ndo wenzera uchema ndase so arikuonekera mapiritsi arikuoneka ndi life stan what's this? Within 5 minutes, I see we're going to 10,000 views. Jawan got in 2017. Chakachaya dara. Sando's already doesn't get away. Sando's already does. I'm big and they're going to tell you to fight out. What is that? It was another Suana Titilicious 2018. Comes a guru. Comes a guru. I'm checking what to do it from a sure. Papa boy, anyone has a book and my tea. What brands on my tea? My tea, my tea. I want. Anzeni ko imwe mkadzi vachiti maitiwa vabira murume murume vabira chinzi murume ndaro kufaya kausozvono izvi zvakuita ndati ndagara pasi ndazozwisa kuti what's going on, you know, maitiwa vabira murume upi tem yazonzi murume wacho ndiskimbo upi skimbo mbone kuti zikatsoko ndazvimona ngofaya bozi pana akambosheka uchi 2017 akati mfana skipo 2017 akamboitoya noita ndakaita apa mara something ngona chino ngofire na 2018 ngozvichinja zizi nyaya ndakuzoti amazement bade mfana skimbo ndege ona bozi aite ona ndazviso chichikuitika ona bozi afula ndikuti ndikukwesiro yangu airtime ndafuna mfana skimbo baba mfana skimbo mfana skimbo swanza amajama chikepa den chikepa den mfana skimbo baba na kuti mfana kuti kuina se jama mrise ndikuona kuti ngofamba kane neni ne tsokarola zama jamani ya ndio ipona tata hapana kaona mfano amiga dai waseve mali mfano mimi soka wauto famba onechi ne Toyota Corolla plus wauto lidzachi songo ya machese inonzi tsoka wendo mfana skimbo ngasina zvona ndiri kumuwanzira wana niye kuchizwa tsoka wana akadibha waizi ndakati saka mfana miri bomb mfana boss ichi ndakati tiro ichi tsoka ndibereke kwanza ayi bomb ndakati ayi mire German muri kuwanzira niye tsoka kamdara ndakati iwe wakadibha mfana makasina kuiona nachimpisa kabisira wana chiona subliminal waizi pakai banokera chimanje mfana skimbo ya ntaura amazi German chichichia watu isi live ya ndezo kunyepa muna tarutsvaga ombiri chita sora hapana nyaya mfana manza hapana nyaya Germany hapana nyaya ndakafizuka ruzo ndakaona 2018 haina moto Germany 2018 yakaneta aiwa zibona ngepane zvichaitika weza ndatobofunga kuti twachodika ndakatobofunga kuti amana ka dai zvazviita oka uri ndadzoka ake bozi hapana zvinomboitika ndorumboda kufuna Titan urunzwa kana mfana Titan nji ita soka mfana mtarese Titan unokwanisa kuti se kungo iteme ngofizro linde yemwe kana ngomudina kana ngombota adzoki chi live ona because hapana tsano 2018 now big shout out to Titan in the link, you know. Team yangu ufara heavy man. Unakirwa, you know. Hapana ilipo embrace maduda. Is be powerful movement wise. Plus rune gore hloko. Andiri wona hapana suza zviitika. Ndaka declare gore no ndiri kuti ase ndire hloko. If you go on my previous video, unogona uza gore hloko ndire wise. Powerful movement. Ayo but yeah. I think ndakupinda ndakubaya kireke kunoenda kuchechi anzida kunonzi kuchechi mozitanga kutaura German rese ndokaura yachi Basco anditi mune makudenga makutanongedzera muri paline rekutsva muchiti uona pesu ndakanditsapinde kudenga boss ichi out live video yakandonotsa kuchechi waisi saka mumaya kuchechi big shout out member of my last shut up send up by
both the of to kireke picture nechi label rangu Royal Entertainment truego banano bana Teresa what up Brian Masquera jisese cha jamani uzanyeperwe deno mu mwana bavuti bana tendai tuma subu rega twega umwana ndakaipa umwana hey ndofana vura bhaura munombotanga ladies night asiko rena satsa kana mapipi uri tuma subu rwara pa jamani noito zari pana zvaunenge uchita zviri right marese noperera kusipo waiziya nekuscrub bye bye big shout out to Rufaro with us first one was on German table me what up me Tori you know say you know Terry table first song Lancelot what's good my brother you know Clovias Devo Clovias Hawaii Clovias Caroline Devo with us yanzi kuda tokuda pa Dubai ndikuda kuya pa Dubai baba yamaisiya but hanya kufika magemenzi manje gemenzi andifike jamani gemenzi andifike usanyepero liona tatenda ndimo mfeso wangu pa Dubai hapo mfeso mahach uira seko fari what's good muri chuna say cha rasta ndikatite ndipinde musara bo ndakubaya big shout out na Titan Olinda Zuva Tetelicious. You know, I hope you don't take it too hot. German fair, why is it?